aiwa judgment yakanaka, sentencing yapiwa zvakanaka zvese. Aiwa tiri kutenda. Ini hangu ndakazvimirira saspokesperson, ndafarira mutongo iwoyu kuti vanhu munyika medu vakaziva kuti kune mutongo iwoyu unoexista, uriko, death sentence iriko, zvinobatsira kuti nyika yedu varespekte chinhu chinonzi munhu, vatye chicho. Vanhu vatongerwa kunzi vaurayiwa, ndo mabudira zvaita. Inini hanguwo ndagutsikanawo nazvo, ndazvitenda. Mutongo uyu ndaufarira hangu kuti ndizvo nokuti mwana akafa kadina chanchawana, asi kana vatongerawo rufu ayo ndagutsikana nazvo. Mhosva yakaparwa, vanhu vakawanda, nekuti kune vamwe vakadomwa mazita panyaya iyi but vakazobuda nekuti kwakanzi mbowa washaikwa. Ivo bankuruona nhasi vachiri kuramba, asi kuramba kwavo zvavo hakuna zvakunobatsira nekuti chokwadi changa chichibuda pachena kuti munyaya iyi varimo. Asi chimwe chinhu chikungoramba hangu chingondinetsa nekundishungurudza nyaya yemusoro. Musoro wabuda pachena mukati kuti musoro wemwana hauna kuwanikwa. Watakambenge tanzi ndiwo, handiwo, nekuti mabuda pachena kuti musoro wemwana hauna kumbodhira wawanikwa. Saka zvinhu zvikurwadza kuti vanhu varipo zvavo vane nyaya asi havasi kuda kutaura kuti musoro uri kupi, tiwane kuviga. Dai tanga tauwana musoro taiviga zvekare, mwana uyu awane chizororo. Aiwa judgment yakanaka, sentencing yapiwa zvakanaka zvese. Aiwa tiri kutenda justice Mutevedzi nekutonga kwavaita. Aiwa havana kusuduruka pachokwadi, vadurura chokwadi sezvachiri, asi chiri kungoramba chiri kuti bata pamwoyo nyaya yemusoro wemwana kuti hauna kuzinge wawanika. Ende ivo vasungwa vacho vanhu vasiri kurakidza kuti vari kubatikana nazvo zvavakaita, ende havasi kurakidza remorse yekuti vangade kuregererwa. Zviri kutibata kuti nyaya yemusoro wemwana tichaziva sei, tichaudzwa nani kuti uri kupi, ndo zvasara zviri pamwoyo. Okay, judge vanga vari very clear, vanga vachibatanidza kutangira from the judgment yakapuhwa kuti vanhu vakaonekwa vaine mhosva. Manga achinzi zvakakamblisa, asi vanga vachiti hapana kupatsanura because even dai akawana mukana aingoita zvaakatuma mumwe, saka vamva vangovatonga, nyaya dzavo dzakangobatana. Kuda kuti sentence yazopiwa nhasi ndechi yazopiwa nhasi sentencing vapa sentence yedeath. Vanga vachiti pane 3 alternatives. Munhu anogona kutongerwa rufu, munhu anogona kutongerwa life in jail, kana kuti imprisonment for not less than 20 years. Vataura zvakawanda, vakati tinokonzera zvinhu zvakawanda kuti munhu apara mhosva ari below 21 here, azotongwa ari above 70 here, kana ari munhukadzi. Vanhukadzi ndovanzi vano-exemptwa because vane nature yekunzi vanogona kunzi kana vambobatwa havazokurumidza kudzokera kunoita mhosva iyoyo futi, unlike varume. Saka ndo zvacho zvakawanda zvavanga vachiexplaina, zvinhu zvekuti vanhu vakawanda vanga vachibva vazvinzwisisa. Vachangoita sekundirwadza ndechekuti paanzi interpreter anga achizonyatsointerpreta, saka anyatsoti manzi mune mwoyo wehusatani. So I was looking at Tafazwa, ndamona achiseka. Ipapo ndingangoti ndopanyanya kuzondibata kuti ko what man of a person is he, ari kumbonzwirawo vamwe tsitsi here, ari kuzviso in the shoes of vamwe here, zvakaitika here, but ungaseka here. Ndashaya meaning yazvo kuti zvikureva kuti chii, kuti upenzi here o macircumstances ari surrounding him here angaita kuti aseke. Ndangosara ndine question mark. Zvanhasi zvanga zvingori zvesentence, hapana kubuda zvemusoro because vari kunzi havasi kutaura. But ini maonero angu hangu semunhu, I think Tafazwa handifunga kuti ari kuziva kuti musoro uri. I wouldn't think so, but dai anga achiziva akafunga kwangu, I think aisvika pakutaura chete. Saka I think munhu akangoshandiswawo ameno, kana tingati undue influence here or what, asi ndofunga ava vakuru ndo vari kuziva zvemusoro. Saka nekutongerwawo rufu kwavaitwa, we are not too sure kuti nyaya yemusoro ichabuda here, pamwe vachapushana kumhuri kwavo koko vozofosana kuti vataure, hatizive. Susuwo tiri vanhu vanonamata kumhuri kwedu, saka tiri kungozvisa zvese kuna Mwari. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinodipa, tinongobhilivha shoko raMwari, hanzi vengeance is mine, so says the Lord. Saka Mwari ndo vane kutsiva kwavo. You never know, Mwari vanogona kutotsiva kuti vanhu vava vatoponeswe, kana kuti votsiva we don't know, asi ongozvisa mumaoko aMwari.
ewa asi chimwe chandingangotaura indiri munhu anoshanda nevana tikaona kuti pakaitika nyaya yatapiwa soon after that pakabva paita makeses akati wandei ekungonzi vana vashaikwa vana vadai saka ndingangoti hangu ineway at least kuti path of law yaita zvainofanira kuti at least zvinombopa precedence zvinombotaka kutyisa vamwe varoda kupara mhosva kunyanya kuvana bcause mwana munhu ari innocent munhu anogona kungofuririka munhu asina capacity yekufunga nekuti yes ono especially uyo anga azodhakiswa anga asisina kana sei yekuti anganzi mwana tingamblame papi munhu anenge ari innocent saka ndinova nangoisawo shoko kune vese vanoda kuita zvakaipa towards vana kuti it's very very wrong vana vane munhu anovarwira pachavo tapiwa funga kwangu akatongororwa naMwari pachake saka vese vanochengetedza vana ngatiedzei by all means kurerutsira vana kungoita kuti upenyu huvaitire zviri nani vatinoonawo vana vachiabhiswa ngativei vanhu vari bold kuti titaure tiripoti vana vabatsirike. Family spokesperson tagashira mutongo wapuhwa sentence yapuhwa death sentence vapuhwa death sentence vanhu vakauraya mwana vakauraya Tapiwa Makore. Ini hangu ndakazvimirira saspokesperson ndafarira mutongo iwoyu kuti vanhu munyika medu vakaziva kuti kune mutongo iwoyu unoexista uriko death sentence iriko zvinobatsira kuti nyika yedu varespecte chinhu chinonzi munhu vatye chinhu chinonzi munhu nekuti kuuraya kwanyanya munyika yedu yeZimbabwe kuvana kana vanhu even vanhu vakanetsana pamarriage chaipo vana unoona mwana achiurayiwa vanhu vakanetsana unoona mwana achiurayiwa saka kunyanya izvozvo vanhu vakaziva kuti kune chinhu chinonzi death sentence I think vanhu vanotya and zvinoredusa kuurayana kwevanhu nekuti munhu anenge akuziva kuti kune mutongo wakaoma kuti neniwo ndichaurayiwa saka I'm happy for that. Patongogara kubva musi wazvatanga kuitika ipo pakabva patongoita division ava vanotongomira vakadaro avo vakatongomira zvakadaro handifunga kuti pachave nekuyanana nekuti since zvakatodarowo ava vachatotiwo uyu aurayiwawo futi nedeath sentence uyu ava vachitiwo nekuti ini ndakaurayirwa mwana wangu saka patogara pasisina kuyanana zvatongomira zvakadaro.